inaitwa Judith Mshanga. Nimekaribia kwa imani kwa WhatsApp kwa sababu tunaendelea. Panotanga mwaka mwingi wakamburungika ndi mirihoga mudzimba inenge yakadzikira pambeni dzodzi dzatotengesa inise mudzimai kana ndakamirira mamwe madzimai zviri kutibatsira tichaona nguva yekuswera tichinesana nevarume kuti mwana ana bhiro mwana ana bhuku mbeu idzodzo dziri yatorima totengesa baba anongosvika zvinhu zvakarongeka kana kutosvikawo achitoona kuti hazvishuwa mwana ane bhuku patori nerimwe taipi yembeu yatovepamba yatinoita kutogadzira kurima mwaka unenge uchiteera saka zvatidzikisira futi mhirizhonga mukurarama kwatirikuita kusati kwane maseed fees taingorima tarima munhu waitengesa mbeu yake taiutiukayotonyora uenda naye kotengesawo nana mutare nana vabeti vakuru asi zvetaiita machitaitisi kutengesa mbeu taitoiti green kokuti taingoti kana tombotira dzingi yenyimo sedzakasangana checheni dhakutangu kuzaire ndau tongotengesa totinotengesa saka izvozvizvi taakuchitengesa mbeu yekuti tamwezwa zvekuti kana iri checheni ndeiyi kana iri zaire ndama ndeiyi yakusimwa yega ichirume svika pakuibva iri yega saka pamararamiro zvaingoti pamukana wokuti tinenge tiine mari but mari yedu manje zvayaishanda zvimwoti zvaigona kukonzera mhirizhonga nekuti pamwe pacho taienda kuita zvekukandirana masosaiti kwete mukana sosaiti waibvisa mari watengesa mbeu dzakubvisa mari wabvisa mari unenge wakutanga kufunga kuti saka uyu ndamukandira mwedzi wokutevera mari ndoiona kupi zvasiyana neizvozvo tikarima tinotengesa saka ndichange ndine mbeu yangu ndichiramba ndichitengesa mwedzi uchisvika apa ndichitorambira ndichitase ndichitengesa ndakuita mukando manje saka handina stress yandiokubatana nayo yangu stress ingatoekutobata mamwe mafamasi kuti ndo yakatonayo kuti ndiri kuida here mukatarisa pamalebhozi edu pane brand name pane phone number saka ndinongoona kuti orit ndikabata nhini ndo yakati kwavari iriko kana kuti hakuna regaindiendeseiko saka ndakutorerama zvakanaka zvakatisiya neche zvine zvitakati pamari zvinosiyana nemanai vakaita anenge ari kuita mvura kana mvura ikanaya zvakanaka tinobata mari tingangotiwo pamwe $80 to $100 nekuti handimiri nembe kuchiti zvitichiti mbeu pakurima kwedu kwatinoita chitoaitainzi ca conservation agriculture saka paconservation agriculture mbeu dzedu dzinofanira kuita hochekoche nezvinhu zviri pamusha tine mbudzi tine huku manomwe atinoona kuhuku ndotinoisa kugadheni ngoro tinoona kugadheni topatsurwa dzorurarama zvichiramba zvichiita sei zvichidyidzana saka kudyidzana kwezviwanikwa zvatinazvo padzimba kana kuti zvatinenge tiinazvo ndo zvekuramba zvichiita sei zvichitipapunguzwa saka ndio product yacho apa pangoita space shoma panobuda zvakawanda panoti nemba iyoyi panobuda rupiza panobuda mapaisi panobuda nhakara iyi porichi inonzi nhakara nhakara ishi tinopila nyemba tapila nyemba toiitwa maitwa muchisefa muchitora pauda yacho muchitora pauda yacho muisa shuga iyoyi itori redi kutodya zvekuti ngutoona mvura inopisa kutongoisa mukapu kwautoisa shuga irimo
auto di auto funga auto wujika kana uri mubhazi wine mvura yako yofamba nayo mumakunenge maflask inopisa kutodya kana wine mwana maitire kuti pamutambo kudai haunetse kutora yemoto di iporiji raito jibone kare nekare iyo inakara iyi saka rinewo advantage tuya panapa tine mauyu paita futi zvishoma but I boba coffee I mugugu powder yacho au ma biscuit ma sweet ari papa emauyu ma sweet atinongo atora ingori value edition angori zvari but mukadya sweet iro muchikompani awa ripo kutanga akasiyana aya anonyatso kutapira rinosvika pakupera mudzi yacho chingotapira takinongoti edeyo ba value kuti tidiki risvike perinotapira then panapa tine njiro njiro apa muri kuona pakanzi indigenous fruits mafruits edu emuno haana chirwere haana chichi saka panapa idzi takangobvisa mumuti takadaro then idzi takadzipila munhu achitoya iye andoita sekuti arudya njiro zvefresh kuti kana kutoti rain season saka idzi dzinogara even gore rinouya dzinogona kudii kusvika mari tiri kuita asi kuitire zvokuti izvizvi kunze kwakaoma saka mutengo wendofanira kutengesa nawo baobab coffee inenge yakadzikira saka tinongoitawo zvokungoti tione chi kubatsirika munofanira kuita mari uye muri kuita mari nenyaya yekuti kwakaoma izvizvi tingati zvakaita baobab coffee izvo tiri kuita $2 asi mutengo wavo chaiyo chaiyo baobab coffee $5 because icoffee ihepo Alright, kondo kumbiroka kunzwa kuti village renyu muri kuitire pi program ini village. Izvi ndiri kuzviitira mu village ya Manzima muno mubumba. Alright. Kuti individual. Alright. Alright. Sebapo atikuru kuona pachibage apa. Tino kuprocessa chibage chedu apa tine mutakura. Then tawita inonzi value edition. Takuisa zvimwe zvinofanira kuiswa imomo semutakura uno. Mune nyemba mune bhinzi mune zvinoita zvinyemba bhinzi nditi saka zvakadaro tiita toti tatoita takubika tiita kuchizowedzera chii sot but apo tatombosvura ndotaita process then ikofi iyi ivhumeti haina zvimwe zvinhu zviri mumo zvingativhiringi kana zvinotishamisa pautano hwedu tinotora chibage tokaka takanga chibage chedu chomu tosvika pakuchakuda kutsvirira kuisa shuga tobva takanga neshuga iya tichitanga kutswa muchisefa mutswa musefa mufamba tobudisa chii kofi then pasunflower tinotora masunflower edu tomaendesa kumushini wosvina kudhara taimboshandisa manyuwa kuti zvita kuendwa kumuchini yemagetsi tinosvika toshandisa masunflower edu sunflower anobuda ari bleki saka pane method two pane yekungogadzika kuchena kuzodora yepamusoro pane method yekubhoila inorainina musamupoto hombe mubhoila pamunobhoila anobuda black anobuda akaita fuu inochinobvisa furodamisakusaidi pazvinondobhoila naisamfura saka mvura inobata black yese chidzikisa pasi masunflower achena achipera pai pamusoro achena motoisa pasaidi opora mototanga todi kutopeka saka munyema yakutengesa kutengesa mari sunflower oil haina chimwe chakaeditwa imunhu saka inoti dhurei specially 750 I think ine mutengo unotengwa amadhilaita aya unenge wakatiokire nekuti ane utano haana chimwe chinhu chachita se chakaitwa imunhu inenge chita $5 akawandasei zvosiyana futi nemwaka tinokaya kune takanaya zvakadii kukanaya 5 munhu ari gonobudisa kana tano isusuo tingati zvosiyana futi nemini vane ma20 hafu gonoti 10 kana tano yedakaasanfla anewo ma12 epasi anenge achidii achifunga ipa but ine tiri kuma20 ndikatoita tanopene masanfla vanondora kutavu kuchiuitengesa then panapa tine nyemba mumhere muri wenyemba unongodiwa wakadaro vamwe vanoita mutakura wacho vamwe vanodya nesati vamwe netsini saka iyi ndakatoibhoira ine svoti zvinaye mukana wakanaka kune vanhu vanenge vasina vanobikira kana kuti vanenge vari kuenda kumabasa haachazotori nguva achibika nguva diki diki nekuti dzakatobikwa dzobva dzaoma kwakungesa